Which means the knowledge and the wisdom is there at your disposal. But there must be a good communication between the receiving vessel and the Soruga Kowari. Hallelujah. As you must say, good to Paris, Marija Shopani, even more any snow comes here, good comes here, Shogaracho. Hallelujah. But I'm going to pass a note. Are you prepared to receive the word? Are you prepared to change? Hallelujah. Don't know such cases to Tungana. Don't know what matters. I can't deny it. Got in 81 Arozi, Makara, and Waka Tura Nema Patrons. Got in 18 more, you know, comes here. Married to town, it is so town. Most of my youth, Tironak is a patron one. When we are being told something, Tatos Yawti, Tatuza, Sakato Shata, and Tatun answer your father to sell with the Puns as I shadows and the Hallelujah. Could home without one else, but wash out in the Puns and Chow Peters or cut Hallelujah. But if we are the people who are willing to change, we turn out to the Zurichers and Nakam Katmo Pay, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. Zurans and Muziwas, Eparwa, Jesse. Sakanoko, what to go Kunimana Kunimana? You what I am doing the Sakana and Dora Sangana, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Zoro de Marazo, the poor Chipojo Gunaku Kamchira Marizo, Chipojo Gunaku Terra, Tiso, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Wayne and Chati, Timo Simuka Timbo Iba, Stephen Way Lukuna Pastor, and Pokati Pedro, Hallelujah. Bambo Tipama Shoko made him a tattoo. Fatimera, you Tazangana Baba. See, I think I said to Babam China. Pastor for Paradise Assembly. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Cheja Cheso, amen. Ndinoona nyofara zvikuru kusanganiswa nemi tichinamata uye tichionga Mwari uye chatisanganisa idonzwe rekuti tivakane tigone kuve munhu mumwe chete anofananidzwa naKristu nekuti kana vari kudenga tafanana naye isusu tiri panyama pati neikuda kwemabasa atinoita ndisi tinozvirumutsa pana iye akatisika uye akatiumba. Hallelujah. Mama spirit and tell me that we are no Yesu. You know, for not Tunga Pakunamata. It don't put you kuti vanongouya one who have a chetu Kutinauya. But we then Taiko Taiko Kunakusirkufara. Nema came a basakana sito. But then Garamari, the Tanagroti, Naita Kunera Mari, we are Tanamata Mumia Nemuso, but in those who Taka Denga Kumasuedu. It's so soon to know what the Sagungana Komaita, Imimi, Vanana Yuti. Mukavering and Paris, Pachapta Turf. In the Tits, Sisa Sakanaka, Kutina Tonga, Mariwako, Mandara Hoko, Wene Utawako, Kutrati Yuka, Wene Mits. It did it when they are at a seeker. They will never have a swam show a panic, Gunamata. But I ask my questions at Chikwanzero, Takura, and Yikaino, Negutima, Yika, Wong, Akanaka Party, Timon Tungu, Ano Pesayama, Patimunu, and Mukati, Tiago Tawa, and Christo Gudenga. Kutimune akagona kutyakutya kumweya kudenga kunofara kunopembera asi rasuno takutsvaga zvinoda nyama pati mweya uti une nzara ipapo nyatoshonga munhu wemukati agone kuramba tizoedza zvibereko kumunhu wekunze sozove mabukirwa kana nemaresults ndafara panapa ndichiona timu yenyu haleluya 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 haleluya. As a Jenny and you are married, a Jenny, you're going to run a chicken in the Skomana, Mumasango Skomana, to send out to Utabereka Sibereko. So, you know, also talk about Fem Churu, my fair Pasipemiti, Chikonzuranemaka, Jenny Akoya was Saruta, Noinema South, Basarega Rega, Noita, Rema South, the Sibereko Saru, so you touch Karapaka to Pedu, Kano Gaita Mabasa Kai for Jitu Kawanda, Patibasarako, Dorchaku Pupura, Masu Pazera. Guys, Kurilana, Sipa Masuku Pentesera, Masarako, Dorita Taura Guti,
kuti waigwaenda kunonyengera. Amen, amen. Checha cheso amen. Haleluya, haleluya. Checha cheso amen. Saka nauya taungenira pano paisi kumbotamba. Kana muchitamba kutamba kukadarika. Patinguwe kutamba ka. Yakatudarika. Ipo pano abantu pane foundation, you know the foundation ye church. Nyato ziye uti church trupa kupu ye tukenda kupi. Chinombo nzisendi Johnny Chi. Uye kwa ya kafa ni kwa ya kuenda. Imimi ntimi maa kufanya kukatilisa. Pamwe kungari ya guru kuma assembly. Kuti zimwene zenguwa. Matarendo hapa pane paharesha. Yesuzu takuti katilisa. Kubatana kuita chino chungwe chete. Kufamba chino diwa na mari. Kusatanga kutai wa kwete. Ipo pano hapa tinema litansi. Ema yuthi. Mnema litansi ngoko. Ambu sikorenyo tene kuti. Mnoza hati saka fana na neni. Kemenza na nana peke. Hati sinu kumbosu pika. Apa hii ndina uye kutosungirirwa. Tuta kama wana Paulo akatana kurati. Ndini muranda wa Kristu. Uranda pashoko. Kuwe muranda na ifangeri. Pati pakati pedu. Tini maranda yele na ifangeri kana nishoko la mwari. Kana utetu pakati pedu taongo ya chetu ngosipika. Nengu sututu maza. Pati kudega kusitutu mwa kusinga fali. Amen, amen. Kibirengire nchimbanya. Aleluya, aleluya. Saba ya kubiroku pambuke ya tichopo wani. Musurosho kuhulipo. Kwa ziso, usipika nebo wanivezi ya bukati, Paulo mnada wa mwari, mpoto uruwa jeso kreso, nukuta kukutenda kwa wakasa na nguru wa mwari, nukutu jisisa chokwa ndipa kuna maza mwari. Aleluya, aleluya. Manyato jisisa kuti, Paulo mnada wa mwari, nukuta kukutisisa kwa nguruwa, uye kukutisisa kudanwa, kuzwatu kukadanwa, kudanwa. Hei wana mbachu kupasa ima nyemwe, mbachu kupa isimba, pati shoko rangu na kupezi sera. Tenu kuti iwa iwe. Reka kuti zimwele tenguwa, sanetu kwa lita, otu mkada angaru kuma yuti, mbova mato sipika, ukango na kuna mata. Zaudu tenu kato jikaro, zinini pisa ima wanyoro, ndinuro uti tamba ya Paulo, atana kuroti, nema kaya uranda wanda piwa. Ndinofana kusinini pisa, nusisa pasipane masimba osi. Ndisiwele za taa kuita pakati pedu. Aleluya, aleluya. Muno noti na uya kuna mata. Tika saitoro shakanaka kudenga kuchandoro wa munu. Mayuti na matai mumu ya ni msukwadi. Aleluya, aleluya. Nati mga itoro shakanaka. Nati kudenga kuchandoro wa munu. Ede negeru one by one. Na uya kuti mnonga mtipika. Anamuli pano panyika. Mujuona ma friends hafa kukwe. Mujuona hafa meyado kulano mbonjuru. Pati nati tamba ine kutamba. Pati kutamba kutambi naku. Waibata nyayacho. Yes. Tamba ini kutamba, padu kutamba. Maita basi, mzani. Maita basi, maita basi, maita basi. Thanks, thanks. Ruka yoni wano tenda. Aleluya, aleluya. Tino na mayute kutaka na wakapina pa assembly. Jangada ya rifu. Anofana utakataka wita basa mati. Wana fana kuchema. Yuthi ya shika. Anofana kufa uti yute ya kwenye zaidi se kutamba isi. Aleluya, aleluya. Ndebo zoma itamba zwazi. Kuma umwe takafati. Yangu ye shoku na mwari. Wanonswa shoku, wanonswa. Ngawadi ilitirohane miti mufangeri. Amen, amen. Esu ya tofala utika na yuthi kapina. Baru fana yuwa wako mana yuthi ya pina Midlands. Pao pisa. Yeah. Yuthi ndo wabasa. Tika tasa mafoni menye. Esu ya zwa mwantu ni wano wasina waka shama. Yes. Esu ya zwa mafoni mu. Yes. Esu ya zizi. Kutika na ya tofeta na kuno tunemu na kuna nane murumu wa muni. Ipaba. Uno seye kutaru na matei. Ambo tambi sinema yake. Uno usiroto nyato nyatisa. Amen. Amen, amen. Aleluya, aleluya. Tati siro nyatisa, siroto kumbura mwari. Mwari wa sumfara ni vano wa waka sika. Mwari wa kuto zama ni kuti. Vano wa kuda sinyama. Vano wa kufata nyama zago. Vasia mwaraka wa sika. Akuna siro kufata kuti wa mwana wako. Wa mtuma basa. Kuti ita saro chile mfrabana hapo. Wa mwana itamba kuma cross. Uno zwa sei. Ayo waganda, ati uwa tuma mwana wako, topo ati uwa wende mwana antika. Wafu wa tuma mwana, bozi mchasu wana eni. Azi, azi kura uwane ka, yeo ya tumwe ya inambo fila, ya kanyoru wakumitika na wakudu. Hekato zikura uwane. Ete mchasu suwana kana vana prata, mchitamba na shumambuya sasa ya sina sana nemi. Wako ya toro wane cheche ajino zikondas. Mchasu ya to sima cheche kutane na kuchipa. Waju wawora so utu nungo chuduzu kama masuroda anosika nchukisike. Njwa kutawuli nakana vayi kupika wana taka kusema iwewe. Halaki kirika na wore njwa taka musa u. Mburu kusintu wana sisa. Aleroya aleroya. Nyaya kutana nani marumeva anu siya hii itaiva imi.
Ete kana mchizipika, mwini kusikoro ne kupika, zipike pati mchazona. Ete nguwa yacho mchayewona, kata kana zichaguna, rinema nyanga ritasei. Natana kura katika na danzu, wapana wapa misana kura kumchunga sendi joami. Wako manaka, mburu kita sipa napo. Aleroya, aleroya. Mwazaji ndo faro mayu, ini nipandaye muyuta wa andi. Zenyo shwa mburu kita izi. Taizaji mayuta anu kira makomo. Anu topika, anu tina kura watu pasembu, nipana wapana upisa. Aleluya, aleluya. Amen, amen. Cheche cheso, amen. Amen. Kwa farega, Dr. Pesa. Cheche cheso, amen. Amen. Aleluya, aleluya. Amen. Cheche cheso, amen. Amen. Yati muyute nga hapi, sese moto. Amen. Muyute nga anzo kutinda ababa saramari. Yes. Njopa notengila foundation ya trends. Amen. Aleluya, aleluya. Amen. Ina wengu wa chende pati, muno sauti mwari nga haku itile yosha kanaka. Amen. Mwari nga haku ropa fatihi. Tino shui ratu mbate masa pati, mayuta nasa hana, so haru kuita. Sound run. Kwa assembly suko watunga mili wane basa nusha kuti mayute achu mayute achu wana babaye ndaka sombonzi ni umwe muyuti wanda isaudu duya haito piso mapama naka taisa sikati ndi epi yako inini warai after 2 days ndaka sombona adenu mwezi change ndaka narika ndaka it's okay marisao zaago andu zaote haa unu kodzero shiti epi yako why munu warufamba na hayato uri mkuru kwa ndiri iyo kwa uri ndaka toko unu piso mapamba. Ah, I'm not saying this. Baga wachiku kusa wacho, hakuna kana wana anu ya soku mili lila. Zimai ngumu, dinoite nda na emuari na yuzozo. Unozi wakuti, kuno kumwe kufara kwa ongo, wakuti kukungwe itika mandiri. Ende, ndakango, jipaye kufara kwa wacho, hakutumi mungu. Iweoka, shumuze, uti ndufana uto dini. Shumuze, uti ndufana uto fara, because banjumbe, andiri pano dini, pano fata. Kana ukasa farira pano, unofarira kupi. Kana ukasa pengera pano, unopengera kupi. Kana ukasa shida uri panono shida uri kupi. Yes, hallelujah, yes. Hallelujah, hallelujah. Nyasha zakanaka kunzuri muyuti. Nyasha zakanaka unuwanu wafuma nompereki. Pane wamwe kava singa shanji, vajinji, varipana. Wamu watokundikana kutowuya, nema kawitu wari kuchikoro. Asi wamu wakatongo, mpereki wakato zoti, chikoro rovo wane chipiri. Haka squeeze, kutakuwa nile kufuma, yukutu uye panongo uri pano nasi. Saka inyasha itoto. Iwa hui ya pano, ushiko umpuruka pamsoro pechi, penyasha. Gatite ndeye mwari, gatite ngeteze, babere kwedu, tibare mekeze. Because wano tingu sisa, latino dini, latino dakunyanya. Babere kwa kakosha eva hu. Wano siwa utu mbo, mkatimembe ya juhanu etatu, mune sununguro. Mkatimembe ya juhanu etatu, muna richa ngetezo kumeguripo. Mwazo wa uti, munu anakupusa, kana chukuti muka wende kuchechi. Unotozi, wauto tukuchechu kukune punduto, kune chiriko, kune chakava nzika chiriko. Ini kandiri senu muna kandiri kwa ya kudase njiyo nyo mzo wetu webuda. Ina antifundi shoku manya. Yango muna kandiri diga katini, kuchanyara shako. Ina antifundi shoku dini, shoku manya. Iwota watu kudise ya uchitra uchite. Aleluya, aleluya, aleluya. Nivere ngereo. Aleluya, aleluya. Amen. Aleluya, aleluya. Amen. Sabe aku beraku pampuge ni mini balefani. Muzoro shoko ripo. Panu wana nyuta pachapera. Uzumka na yapa chayenu vesi omkati. Sino mozise ya kati anzo wanu wajichema panzi pata ozo ose. Mungwene mungwe pa mkowa wote ndirake. Jehova katawa kwazo na hii. Jehova katawa kwazo. Na hii mozise ya kanga azikafari. Nipo nifozi oti. Mozise ya kati kuna Jehova. Makanti tete kumanda wenyu zvakaipa kudai mubvunzo ndakaregereiko kunzira wanyacha nemi zvamakanda kudza mutoro wevanhu ava vose mubvunzo. Haleluya, haleluya. Kwai Mutumwa Sendi John vari kuti makanti takudza mutoro wevanhu vose. Vanhu vacho vari kutorewa ndisu ndiwe ndini takagara pano nemhaka kuti basa riri kuitwa pana pa risi redu ndera Jehovha Mwari. Makambozwa Mutumwa achiparidza Mutumwa anotaura kuti vanhu havasi vangu ndevani? Ndevamwari. Saka kana iye achigona kutakura mitoro yedu tose, muri kunzwa kuti Mozisi waitochema
kuti makanditireko muruchi muranda wenyu kuti ndigone kutakura mutorechi mutore yavamwe vanhu vese ava kuti mutumwa wedu achemi mutumwa wedu nokutakura wakadaro mutumwa wedu imbofunga pawakabva imbofunga kwawakayambuka mukabvunza vatungamiri vavano kuzai hondo dzavano vachirwa nadzo mukati medziba dzavo kanoe kumadzinda kwawakabva asi munhu unoramba aripo because unozva kuti ndine chakadini chakanditakura zvino tikovhezi yoti ko ini ndakagamuchira vanhu ava here mubvunzo ko ini ndakavabereka here zvamunoti kwandiri uvatakure pachipfuva chako semureri unotakura mwana unoyamwa uvaise kunyika yamakapikira madzibaba avo mubvunzo haleluya mutumwa sendi John haachatombobvunzi mubvunzo uye kuti zvo ndingavatakura sei nemhaka yekuti wakatobvuma wakatotitakura nechakare chasara ndechekuti tevedzera zvinodiwa namutumwa sendi John uripo hanzi tsananguro dzako dzepekutanga ukanyatsodziziva haunyanyi kurashika tsananguro dzako dzaunopuwa mwaka nenguva ukanyanya kudzitevedzera haurasiki mikono yemurayiro mukati membe yajohani yetatu ndiyo inoda kunyanya kuchengetwa mitemo yemukati membe yajohani yetatu ngaichengetwe munoziva kuti ndakabatikana nezuro paiitwa zvidzidzo paya pana brotha vakasumuka vachiti kwanzizvo masisters edawo anotiti kwanzizvo ndiri hazvanzi dzavo ini ndinokasira kufunga zvakanyanya pfungwa dzangu dzakamhanya dzikaenda kure ndikati no vana ava pavane vachiita kuti ihanzvanzi dzedu haasi kureva kuti ndibrotha vangu uri kureva kuti zvandinoda nemhaka yekuti iye wakajaira kuita nemurume wechi wemunhu handitika wakajaira kuita nechi nomurume wemunhu saka uri kureva kuti zvandinoda kuti anga achiita neni haasi kudini haasi kukwanisa haasi kuzviita handiti mukomana dzimweni dzenguva unenge achichengeta mukono wemurayiro mukati mechi membe yajohani wetatu saka unenge asiude kuda kuita chii zvinhu zvakaita saizvozvo musikana obva adini obva amushora nyaya yacho iri kwese iri kwese mabva manyarara akavakomana handiti iri kwese imiwo vakomana chiita munoita makayaona iri kusekureta mazuva ano yemukomana wakumitisa chembere ye70 years makayaona unotonzi hasi yo first time handitika inonzi hasi yo first time hanzi yenorotochemwa ndozvisungirira ndotovada mai vavo 70 years vaya mai vari kutoti ndoda kutowanikwa naye nda kutopona mwana wedu iyeyi 70 years iye une makore mangani une makore mangani ndatisaka nyaya iri kwese ngatizivei vakomana musajaira mambuyo vasikana musazaira mababa handitika tsvaga mukomana makadzidziswa zura hazvo kudzidzisa tichadzokera kumashure because tingaramba tichidzanadzana panzvimbo 1 mese onai kurwisisana makanzwa zvaitaurwa namai national vakanga vari kujerusarema hanzi ukatora magi cup ine mvura inotonhora nemagi cup ine mvura inopisa ukadzizanganisa mvura iyi ichiri kupisa here haichapisi ichiri kutonhora here haichatonhori yakudziya saka mukatorana wematongo zvinobva zvadini zvinobva zvaita tinoshuvira muchato handiti here ini muchato ndouda zvokuti nemhaka yekuti ndiri kujaivha ndokuda handiti kujaivha ndodini ndokuda pedzisa izvei zvino 13 vhosi yoti ndichovanipiko nyama ndingapa vanhu ava vose mubvunzo nekuti vanotichemera vachiti tipe nyama tidye handigoni kutakura vanhu ava vose ndoga nekuti zvinondiremera kwazvo kana muchida kudiitira saizvozvovo chindiurayai henyu kamwe kana ndanzirwa nyasha nemi ndirege hakugona kutambura kwangu chipera hanzi zvavanoda zvakandiwandira handigoni kuzvitakura ndiri ndega asi zviri kutongoitika nyama hanzi kunochemera nyama iri kurehwa bhaisi nyama kayayaya takadya madeku yakapikwa handiti nyama iri kurehwa kurarama zvakanaka handiti here kurarama zvakanaka kugara panzvimbo tsvene yamwari handiti here ehe ndo nyama iri kurehwa ati mautaona kuti motoseka pfungwa dzenyu dzakashata zvisingakoi pfungwa dzenyu dzakashata pfungwa hadzingoshati dzoga dzotoshata kamunhu achinge agara apinda mazviri handiti haleluya haleluya ngatigonei kutika tadzokera kudzimba tonobheka zvakanaka hakuna chinhu chinorwadza sekuti mabva kuno munhu ndotodonosvika wotonzwa utodhanzizvo mwana wayo wamakaenda naye uri kudai mazuva ano woita fanika nhozi pawanga uri kuno wangadzidziswa zvinhu zvakashata imbochinja woka umbo ushanduke vakubvunze kutiti kumidlands vaimbonyanyodzidzeiko ungautadza kukotawo zvinhu zvishoma shoma paunouya panzvimbo panapa makanzouya ine manotibhuku
We are never Bible. Never bow point. It is taken to some them or go on us at number one. Banga no one else. Banga. At most one. One Banga, I want to push Kikana chain. Saka Wanga or Shinorachi, Wanga or Chizizachi. And let's go on our computer. I'm going to go to some sorrow. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah. This is Donnie's director and last born baby. Secondly, I want to greet all mother of Mrs. Donnie's director and last born baby. You see, was an Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. I'm going to go. Hey, my name is Nyasha Chirungo Maoshi. That's good assembly. Hallelujah, hallelujah. Wana baba msana matrava anu mchiti ndipe mari kana uti ndipe mkazi wako kuti uwane mari. Hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Chinde ipane iri mwiri yariya. Choji jabugune na ipana kerezi 1 verse 1. Ipa kuchanga kwa kasi kwa ininewe. Hallelujah. Amen. Tijipeza, hallelujah, maita basi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. My name is Brother Philip Mwanyad. I live in Goba 14. Psalm 20, verse 1. May the Lord answer you in the day of trouble. May the name of Jacob protect you. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. To introduce myself, my name is Sister Tidego. I live in Goba 3 and I worship in Paradise Assembly. I like to talk about love. Love is a feeling, it's an emotion that is difficult to understand. It can be easy to hate somebody, but it is not easy. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. To introduce myself, my name is Sister Tendai Gore. I live in Mukoba 3 and I worship at Paradise Assembly. I would like to talk about love. Love is a feeling, it's an emotion that is difficult to understand. It can build foundation, but people think it is easier to hate somebody than to love them. I encourage you to have love for one another. As it is written in the Bible, no one has greater love than someone who sacrifices his love for his friend. Thank you. When I grow up, I want to be a heart surgeon. Amen. Hallelujah. Hallelujah. My name is Sister Pawashagol. I live in Mukoba. I worship the Paradise Assembly. I want to do my memory verse. This comes from John 3, verse 1. There was a man, Pharisee. His name was called Nicodemus. He went to Jesus by night and asked, how can a man be born again? Thank you. When I grow up, I wish to train as a pilot. Ndinovimba zvamanga muchidzidzisiwa umwe naumwe wagamuchira zviviri zvitatu. Haleluya, haleluya. Sorry, andina kuzvisivisa. Ndiri kumhanyira nguva vana vamwari. Tine haleluya. Ndinoitwa. Yes. You want to see an end to our no lose. As in common,
kwakunza amai ava haachari musikana vato amai kutadza zvakuita mwana aleluya vafunga ndizwa zvandataura handivhurisi bhaibheri ndoda kutaura mashoko kuna 1 Petro pa 2 kwai bvisai zvose mano ose kunyengeri hosi zvichireva izvokuti tibvisai mabasa akaipa kana tichina mari cheredwa abva pano wanga achitaura zvinhu zvakanakisa chaizvo kuti vana kudzikanai nezvamunazvo zvamunopuwa nemubereki wako kwada kuti kana ndabuda chikoroka ndichawana mumwe munhu achanditengera slizer aleluya aiwa kumba zvinobikiwa vanangu mai vanongotengawo chicken nemachipsi mobika aleluya mandizwisa zvandataura kana wane musikana ukakwanira kana wakamboita mistake pekutanga chigadzirisa saka kuchiitwa macorrection handiti aleluya chigadzirisa pawakanga wakava chero uri mukomana kana paine pawakamborasika gadzirisa aleluya hama dzinodikanwa chere dzonasika pano wati vimbai nezvamunazvo satanizimu iri kukurumbira handiti usati mai vari kunamatira kuti ukarwe zvemadzinza nowaenda kuchikoro wonojoinizwa satanizimu nokuda kudya chete aleluya aiwa tisashuvira kungokanda pasi pomunhu noti pasi pomunhu ndopanouraya vanhu kudya aleluya nokunokonzeresa matambudziko mazhinji nokuti ukaona umwe munhu achida zvinoona kaka woti dai ndaendetindadyawo kwai ibvai ipapo vana pakudyapo pakudyapo ibvai ipapo itai zvinodiwa hanzi kuti uwe champion zvinonzi mwimbai joni yatati mune machampion haugoni kuwa champion kana uchaenda kuchikoro usingaverengi aleluya mwari vanobatsira vanozvibatsira zvanzi zvose ndazva chidi zvose zvamungaita isai kuna mwari ndokuti nyasha dziwanzwe usaita mada yenyama yako kana zvinoda njere dzako nokuti ukaita zvinoda njere dzako hakuna chinoenderera mberi oya tinotenda mapastors ari pano baba vedu national patron hatimbovaisirai maoko haleluya haleluya ndauya pano ndakamirira brasband haleluya ndiri chairman webrasband handidya brasband hoye brasband hoye nhau iri pano idiki nai hanzi vana vechidiki ndo vachafamba naro nai tinotenda kuti kune main brasband redu rinogara richiridza riari handidya iko zvinezvi takasvika mukati menzvimbo yemutare ine vana vakatonyora maexams tine vana veblawayo vakatonyora futi maexams haleluya haleluya ndiri kunzwisisa kuti mukati menzvimbo yemasvingo province ine brass band ragadzira kunyora muna June haleluya haleluya munzvimbo ino yemidlands tine group redu rebrass band riripo midlands hoye midlands hoye takatarisa kutanga chirongwa chekuridzwa kwemabhosvo mukati menzvimbo ino kuti panenge pakuitwa magathering ose emukati menzvimbo ino munenge muine brass band bonoweka maoko nai vanhu vaa zvinoreva kuti mabrass band ari kurongwa ari maprovincial haleluya zvichireva kuti pachadyiswa pasika kuno kana iri provincial handidya vanenge vachikuroverai haleluya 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 vari kuida vemidlands simudzai maoko timboona vemidlands muripo here simudzisai maoko tione murimo here mugrupu remidlands imimi ndinotenda zviri kureva kuti takawirira neutungamiri tikati tinovimba kuti paholiday yatakubatai tinosangana pazvidzidzo haleluya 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 imboroverai vakuru venyu kuronga kwakanaka zvinongoreva chete kuti hanzi kana usingagone kuzviisa kumberi kwemutumwa imwe nguva pauri kuda kusvika usvike zvakanaka haleluya hanzi shirikadzi yakatoisa mari yainga inayo yese
Hallelujah. Ndoku wenu kwa kaika itwa ni Mutumwa. Hallelujah. Amen. Hati pani mkati ya haipilita uya uya. Akatungwe enda kunubata nguwe yaani. Saka, nzire ya kanaka ya kubata nguwe ya Jesu. Kumira kumbiri kwe basi. He brass band. Uti babasha nda uya pano. Hati kwenye kutukandaka ina say. Hallelujah. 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 Amen. Just a brief history in Chimanya and iti. Kirongwa che brass band. Chaka tamana Mutumwa. Iwo mbune. End of 2017, ichinyora wanu ku Freedom Gardens, nakanyora wana waka wana asi, chaka zotanga, zedu tichenda pa 2 brigade, icho kwa adi chaka sangane na uza kawanda, waka wanda wanga wachini kufunza ma provinces, na boti ningo tawala ya brief history, icho kwa adi chaka tangane wana wedu wanga waka wana asi, waka zononyora wanga wali 26, pa main brass bindi, inonyora, wendo waka waka oma, wendo waka wana ma difficulties, angaka wa, angaka oma, one band, one bend, one sound, and so zeri. One bend, one sound. One bend. Siro akuti, you have to be. Zese zirkuitwa, semlo fana kusita maka enzana. Hallelujah. One muna kanyara bend, and cheta zei, alicha endi. Wakuma na watatina wana baba booster, nosa kawa imba. Ticha sumu za chele, dimuwa honi. Because nika sawa sumu za nende, ita gaza, andi tika. Chele, dimuwa kubiwe brass bend, dimuwa honi. Walipaka tipedu. Hallelujah. Kichatawara waka mina kudai. Chele tenu ndo wa noro wali mwe poso. Ino na kithari pakati ne pakati nonzi. King instrument. Kana kutu UFO. She's a key player. Kuchitika wa shaya mama. Basara mwana harigo nukufa paswa kana. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. The sister waka mina parwendo. Wababa. Panguwea shanga shaka oma. Wanga waripo. Chaka mpwenda kunonzi kuchi kwa chata asumba kwa kwa. Ku CIT. Yenzi. Headquarters. Headquarters. I want to brass band footer. Taka penda kusia iti headquarters. Tika mbubatwa. Tika sechwa sechwa. Tika enda futuku masoja. Tika sechwa sechwa. Tika enda kuintelligence. Icho kwa di. Kutuwa na mbapusta. General wedu waka sumwa for 2 years. Saka. Kana taa kufamba. Tiku saudi ruendirwa. Tiku kufamba. Doro wakateme sana Steven ya matombo. Kana wamila pacho kwa di chamwari. Unofana kusanga na nema difficulties. Kutukuru wamari wite zei. Huonekwe. Kanyero waka kano mkumbare chumbacheti. Kutichoko aliche kudenga. Chisika anu kuti. Wale mambo tisiata kano. Wano tichenge teza. Hallelujah, hallelujah. I know kune kukakata mwa mabrasbin kwa kasiana. Kune ma difficulties ariko. But no shu ila kuti. Kuna mata kwenye iko kukuma province. Negu nyenge tira kwenye. Sema tunga miri wa riko kuku. Wale wano fana kukukundisai. Waku shitei. Kurukuda kundi tiendi. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Dikitaura nchikumisa. Tino kumila ni yesha tamwari. Kutichirongwa ichi kisha. Chiringe chauya. Musazo chibatira pamperi. Asi vayi mango itasei. Mafamba. Anditika. Hallelujah, hallelujah. Tino ngo tena nchaba pano nchimisa anzi. Shanda. Shanda. Shanda, oh. Shanda. You must always revenge yourself. Kutu ulipanchu beyamwari. Hallelujah. Edi nguwa digi digi shoma shoma hiri ya tenge tina itini pakati penzumino. Let us be attentive. Hallelujah. Mwe yungu batu wane ope. Nguwa ino parizu wa marizu. Chaku chanjira umu. Pukatuwa upenyo wako. Inufa wangu iramba. So, hallelujah. Kutisata ni ndakuwa na ndakuzia. Chenge za hundi chani sapa nzubo isiriyo. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dombro ufuza pakati pendu. Pana amai mtunga mirele. Mari pakati pendu. Amai mtunga mirele chiro assembly. Kuno kana kupu. Ya, nisha kupengwa mama. Ame mtina mire iwa chipeza, nisha pungwa kuna national secretary, nidwara paka atipedo, hallelujah. So, nombro chese, tisimuke, tiva imbire, mavyesi vachua kumbiri. Hallelujah. Hallelujah. Kuchisivisa, ando ituwa Raymond Kagurabaza, national committee member, na sindaka mire o national chairman wedu, avasi paka atipedo, hallelujah. Hallelujah. Nirimere zwa, ndaka mbuzwa mtaura, ashtaura, zikanzi, St. John Ibasa, ndeka ndaka fitarisa ndaka funga otingu nengwa chakuzo itabasa gorelino. Hallelujah. Pandaka zutu ndichizura mafuta ndaka tarisa pamira. Ndaka angu fitarisa ndika segira so ndika dano. Sejo ni basa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Urizwa urizwa. Shuka ngu tarisa mnaripa side newe. Uroko na ngono sejo ni basa. Ukangu tarisa tino katatu chete. Sejo ni basa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Naipanga pasna sejo ni. Shimwezikomu na shuruku saisa siwa mwari. Naipanga pasi na St. John. Shimwezika na shuruku dae mchitineta. St. John ibasa. Hallelujah.
Hallelujah. Mugweru munotofunga ndakararama ndiri mugweru muno for about 5 years. Ndiri kuchikoro ndakaona zvakawanda. St. John Ibasa. Ndiri mhadzi ndakanzwa ichitaurwa tiri pa panel. Ndakandibata zvisingaiti. Hallelujah. Ndoda kutaya kuitaura muchidimbu ndichimhanya ndoda kwenguva dzedu. But our minister of prosperity pane nauya wakatitaurira pamusoro pedhongi. Ndakazondande kandakumba ndichinyatsa kuda kunzwisisa. Ndokutadza kuti ukatotarisa mhuka iyai even kana nhasi uno haumbofi wakaiona ichifamba maraini munhu akagara pamusoro payo. Haleluya. Zvinogona kuti kunetsa. Jesu kana wagara pamusoro pako pane imwe mweya inodzikama. Toziva sikana mune imwe mweya inotibata. Toziva vakomana kune imwe mweya inogona kugara pakati pemwoyo wedu kana pakati peupenyu hwedu nekuti imwene nguva mweya iyo haina kugadzikana. Asi kana Jesu kana vakange vauya pamusoro peupenyu hwako zvinodzikama. Haleluya. Haleluya. Saka iwewe tendera Jesu agari pamusoro peupenyu hwako kuita kuti imwene mweya inokubata, imwe mweya yakufunga kuti zvimwe dzenguva kana usina kupfeka trousers hauna kupfeka zvakanaka. Jesu kana wagara pamusoro pako mweya iyo inodzikama. Imweni mweya inotigara yekuti imwene nguva unogona kufunga kuti kana uchingori mukomana kuti unzi une musikana akanaka anofanira kunge aine dzimwe nzara dzakareba zvekuti kana spoon chaiyo abate. Jesu anofanira kugara pamusoro peupenyu hwako. Haleluya. Haleluya. Tendera Jesu agare pamusoro peupenyu hwako achinje upenyu hwako. Ndakuramba nichikutendai mayuth, ndakuramba nichikutendai nenguva nemukana yatinowaniswa yekunamata Mwari. Kushingaira kwatinoita pabasa raMwari. Haleluya. Ndofunga kwadi kuti kuyandasana nayo ndichada kutora mukana iwoyu kuti tibhukuzivisai minamato dzatinadzo dzatakatarisana nadzo pakalenda redu dzatoda kuti tigadzirire kuti tiende kunonamata Mwari. Haleluya. Mwedzi watapinda uno tiri kuenda kubhindura kune fasting prayer iriko. You are all invited. Ndoziva kuti pakutsanya pane nhau asi imweni yenguva ngatishingairei tiende kunobata basa raMwari. Haleluya. Haleluya. Kune nhau iriko zvakare yatakatarisana nayo National Youth Camp ichange ichidaidza munhu wese tichange tichiziviswa mukatarisa makalenda edu yegod that prayer. Haleluya. Ndoda kunyanya kusimbisa zvakanyanya pamberi penyu, ndoda kunyanya kusimbisa nanemi kuti tikurudzirane. Muna November tine imwe nyika yatiri kuenda. Hatisi kuenda kunoona zviri ikoko, asi imwene nguva tiri kuenda nekuda kwebasa raMwari. Haleluya. Saka iwewe kana usina passport, inguva yekuti ugadzirise passport yako nguva ichiripo. Muna November tine inonziyo an international youth camp, first of its kind asatamboita munamato wakadaro. Tiri kuenda kusouth Africa kunosangana nemamwe mayuth edzimwe nyika umboonawo imwe youth nyama inopindira kudzimwe nyika. Haleluya. Haleluya. Unogona kuona kuti imwene nguva dzungura unoita uchingori pachechi yaMwari rishoma pane riri kuitwa naari kunzoko. Haleluya. Imwene nguva pamukamboparidzirwawo nechizulu ukaparidzirwawo nechinotaurwa kuBotswana unogona kuteerera. Haleluya. Ukamboonawo umwe mwana achinzwisisa nhau dzaMwari wezera rako ari wekuimwe nyika unogona kuitira zvakanaka. Haleluya. Muna November ngatigadzirirei nguva yatosara shoma. Pasina mapassport, ngatigadzirisei mapassport edu. November tiri kuenda kusouth Africa tiri kunosangana nemamwe mayuth verudzi rwenyu vezera renyu. Ndambozvitaura ndikati nerimweni rezuva ndakazvitarisa pamira katatu ndikati ano St. John Ibasa. Saka ivowo vakazvitarisa St. John Ibasa. Haleluya. Haleluya. Ngatirambe tichishingaira kubvisa ma$20 edu achienda kuakaunti anofanira kunge achienda FTP. Asembis mazhinji ari kumaprovinces ari kunze havasi kubvisa mari idzodzo but ukatarisa mari iyoyo its just $20. Saka tichingairei kuramba tichingobvisa mari idzodzo dzichienda kwadzinenge dzifanira kunge dzichienda mwedzi wega wega ichendevhira assembly tiri kurequire at least a minimum of $20 inoenda kufdp a minimum of $20 zvichireva kuti hakuna mwedzi unofanira kupfuura usina kuwana mari iyoyo paassembly penyu, paassembly pana chairman, paassembly pana chairlady, patona na secretary wekuti zvikanzi secretary wemayuth unosimuka uchimhanya. Haleluya. Haleluya. Hapachadairike bhozi yanhauro yemari. Chekupedzisira tine machechi edu atinawo ndofunga for the past 2 days haanga muchimaona achitenderera those t-shirts
they can be available to everyone. Kuma province kwa muri koko isha ita platform ya chaita kuma chetiba ashiku kwa muri haisi project ye munu haasima tishete ye munu ndiye duisus say youth shirukubuda pa project yoyo is going to benefit us as my youth. Hallelujah. Hallelujah. Takutenda mwari nengwa ni mkana enda puwa kutonza nangu takata ya mwari wa mwari amen. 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 Chimboza hali page kwenye we kuti new dimension. Taurana is Ranaka, it's a new dimension. No dimension. A panapant in that time, I see Nagadoti, Umuzisoguti, Tumakati, Tavepa new dimension. Sooner Shogawanda, she needed to change what she was Famba, and that she waited as Simbari Kupusha, Kutibasara Mari and Demberi. Amen, amen. Amen. Kufaku Arari Chioko, Kutipaku Arari Chioko, Gweru, Kupakum Pamtari Chioko, Gweru. Kupa mashingo tia kukweru haisi nyaya kuti kweru tinongo ifarira kana wati nyaya kuti tulaguzo ngoona brother tinongo kweru no but inyaya kutopusha kuti basarama riteze rifambe. Amen. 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 Ndokumbira wa mundi veringiri nguwa yangu ipupi Zambadi ya kumbiru wa 1 Petro 5 msoro shoko ulipo wakuru na wadiki wakuru na wadiki ita wazi mkana ya 5 mkati ita wakuru na wadiki ita inindiri mudiki inindiri mudiki inindiri yuthi kudai inditori mudiki inindiri yuthi kudai inditori mudiki fambai 5 yasho mkati yoti inutu kudisi zanzo shoy imi waduku mshise pasipa wakuru imi waduku imi waduku shise pasipa wakuru Uchira Jesu maoko, kutaku fura nasi. Imimi waduku, jise ipasi pavakuru, fambai. Mujise ipasi pavakuru, nemi mose, pekai kushinini pisa. Pekai kushinini pisa. Mumwe kune mumwe. Mumwe ne kune mumwe. Mokuti mari uno zivisa, vano shikuza. Mari ava, chodi vano zivisa, vano shikuza. Wasi uno panyasha, vano shinini pisa. No panyasha kune vano shinini pisa. Siti yasho mkati yoti. Pekaya shitaurile, ita nasi nduda kushinini pisa kupanasi. Nasi nduda kushinini pisa kupanasi. Mari uno topanyasha, kune vano shinini pisa. Kura kutuka shinini pisa mwari wako iwewe. Acha tanga kukuwete la nyasha. Unengo uri kuchikoro. Uriko kumba kwa uri. Ulipa assembly pa uri. Uri kukuta wakuru wako. Asiwe iwane kushinini pisa. Mwari wano tanga kutuwete la nyasha. Pamsoro paku. Sesho uri mudiki. Fambai. Sisi yasho mkati yati. Yoti kudi. Na shosho shinini pisa ipasiparu wakoru. Nesi iparu wa mwari. Pamsoro peru wakoru wa mwari. Juro nesi imba. Kuti akukudzei nenguwa yakafanira. Ivo vachakukudzai nenguwa yakafanira man. Ivo Mwari vanotokuzivai kani. Izvezvi vari kutoziva kuti muri pagweru makatogara pazuva ende mune nzara ende muri kutodziniwa. Mwari ari kutoziva. Asi Mwari ari kutotaura kuti kana muri pasi peruoko rwangu muchizvinini pisa nzara isi chunhu. Ndi wakakara pauru kono uti kufunga nzara, uchakowa nzara. Nekuti nguva iyo ino iyi nenguva yabuda zuva nzara yako iyoyo yakutadzise here iwewe kuzvinini pisa pasi peruoko rwaMwari. Uchira Jesu maoko. Mwari makanaka. Mwari makanaka. Ita Mwari makanaka. Mwari makanaka. Tiri pa new dimension. New dimension. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Pambai. Sio mwenye asho mkati yoti. Yatu kudi. Kandira ipa msora pake kufunga nyakwenye kwa sae. Ito unzbe. Mafungira urugu chanzara. Kandira ipa msora pake Jehova kufunga kwenye kwa sae. Amen. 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 Sangati mwarika na Jesu wanga ite stress. Ni nzara ya kwe kufayo yi 6. Shukapa 10 patara. Eh? Kana. Aywa kujara yiku. Kujara yiku kumkuma na utaura. Amen, amen. Amen. Pane mwengu ya kuti Jehovah wanokupa situation asi inoda kushinga ira. Inoda kumira zvine masimba. Nekuti vanenge vane zvishoma zvidiki zvada kukugamuchidza nekukupa. Fambai ndigare pano. Oh, simuka na eti yacho api. Yoti kudi. Kuna vose vari pagweru. Kuna vose vari pagweru. Zvinurai murinde. Zvinurai murinde. Mwengu wenyu diabolos. Mwengu wenyu diabolos. Unofamba famba seshumba. Unofamba famba seshumba. Inorira. Inorira. Uchitsvaga vainga paradza. Nzara shumba iri kutokutsvaka imira.
kumira kukuchai. Mutsivise makamira zvinhu. Tiya prosi makasimba pakunamata pakutenda muchizira kuti kutambudzika ikoko. Tenda muchizira kuti kudai. Kune dzihama dzose dziri panyika. Irori nanhasi. Zvino mari wenyasha. Zvino mari wenyasha. Iye akakudanira ikupina. Iye akakudanira ikupina. Nhasi muchakugamuchira nezita raJesu. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Mari wenyu ngakuitire zvakanaka. Ina hadzina time panapa asi ndoda kuramba nichisimbisana nemi. Rambai makashinga mayouth anzvere. Kuona kuassembly kwakanzi handei kugomo. Pinda mugomo. Endawo nevamwe. Tsangove muyouth wokuti 3 weeks haupo. Wozongoonekwa rimwe wiki wavepo. Wasvika ipapo ndione kuti ini ndiri kupresident. Ndakatojoina president izvezvi ndoda kutoridza maposho. Vatungamira havatozivi kuti unonzani. Havatozivi kuti unonamata pano here uri mwana wechechi here ungori mombe yemashanga saka zvese izvo zvinoda kugadziriswa muchizvininipisa muchikudza vakuru vamunavo amen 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 shingairai paminamata musamire kufamba rambai muchifamba rambai makashinga Jehovha Mwari wenyu achakuwanira haleluya zita baba murombezi Zvinotenda nguva nemukana wandapiwa naJehovha. Handisikuda kubata masubject nematopics akawanda wanda. Makanga mandikumbira kuti taure about spiritual gifts and prophecy. Saka ndichamhanya ndichingobata chakokatakata ndomhanya. Nokuti ndozvarakanga ndakuprepare. Hallelujah. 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 Ndinotenda nokunzwisisa kuti zvimwe nguva kana uri muKristu. Sezvinotaura shoko runotaura chitaura kuti tinofanira kurarama mumweya uye runototivisa zvakare nokutidzisa kuti nyama nemweya zvinopikisana nokuti nyama mukadzi kumweya saka ndopa notaura chinzi imba inotongwa nemukadzi imba iyo yakatukwa shira kuti iwewe kana nyama yako iriyo inotonga mweya Shiro kuti pane dambudziko. Haleluya, haleluya. Kuro kuti mweya wako ndo unofanira kunge uchitonga nyama. Shiro kuti unokurira nyama. Haleluya. Haleluya. Handingagone zvakare kuti ndigone kunanga straight to the spiritual gifts. Nokuti ma spiritual gifts they are just fruit of the spirit. Saka zvino ndimanikidza zvakare kuti ndtange ndakutaura pamusoro pe the spirit itself. The Holy Spirit inoya kavimbiswa naJesu Kristo pana John 14 aitaura nevadzidzi vake achiti ndakuenda but I will not leave you as orphans I will leave you with I will give you another helper a comforter a teacher and advocate iye kana auya achakudzidzisai achizoenda pana John 16 pa verse 13 to 15 ndo tutaura ichiti iye kana auya haataure nezvake he will testify about me Shira kuti mweya mutsvene kuuya kwao. Why is this testifier pamusoro paJesu Kristu? Saka ndopandinonzwisisa kuti zviya makati muno akana kuti auya aparidze. Akati handina shoko rokuparidza. Ini ni simple terms. Kwandira anenge achikotaura kuti I don't have the Holy Spirit. Ndokuti mweya mutsvene ndo unotestify about Jesus Christ. Saka anenge achiedza kungokutaura kuti handina mweya mutsvene unogona kupupura Jesu. Watisina kuona. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Saka ndiyo mweya mutsvene zvakare wakangobhengwa profit wapana Joel 2 pa 28. Ndo watinonzwisisa tizozvonzwa wakauya pana mabasa apostori 2. Vadzidzi vari mu upper room. Hallelujah. Yes. Jesu Kristu unotaura kuvadzidzi aitotaura pana mabasa apostori 1 pa 8. Vakanzi you be my witnesses in Jerusalem, Judea, Samaria and all other parts of the world. When the Holy Spirit comes upon you, shira kuti kana usina mweya mutsvene, you cannot testify about Jesus whom you have not seen. Hallelujah. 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 Saka mweya mutsvene ndowatotaura kuti they are co-equal with Jesus and with the Father. Saka shira kuti Father is God, Jesus is God, the Holy Spirit is God. Kune vano understand anyaya yeTrinity, that is it. Shira kuti that third person in the Godhead and over the Holy Spirit. Yeah, akashaika mukati mauri. Even evangeli rakatoparidzwa kubva musoro Friday uchitoripo. Unoenda kumbauri empty. Nokuti the Holy Spirit in you is the one
anonzwisisa the word of God. Hallelujah. Yes. Saka that Holy Spirit yeye ndiye kana akukuomgamshira. Ndiye anozopa atinozoti ma gifts of the Spirit. Akanyurwa pana 1 Corinthians 12. Since wisdom, knowledge, faith, working of miracles, healing, tongues, interpretation of tongues, discernment of spirit. Mweyo kunzera chau chau. Munoona munogona kugara pa assembly kana kuti uchitona madam tazoti kwa mai vanongodzungudza. Vani 6 izo dzikudza mweyo rudziro dzikudza pavari. Musika gone kudisena kuti which spirit iri pavari handizve. Saka zvinotoda chipo che discernment of spirit. Chokwanisa kunzwisa kuti mweyo rapa. Mweyo wambuya. Hallelujah. Mweyo wakubuda rapa. Hallelujah. Hallelujah. Faith is a child. I'm sure you know that our opponent, Hebrews 11, verse 6. Because without faith, it is impossible to please God. So it is a vital gift is a child. Yaganga ina Abraham. You say that doing much it, yaganga ina Noah. You know that Jehovah, it's around Noah. Aka kona, kukamchira shokoro, aka tanga kutowaka areka. Nyangu zirokozo. Furashi jagiwe sati yawe, aka sunzukisa nukus gamchira kukurikita true faith. And the faith yashi nukutorono, Romans 10 verse 17. Mr. Anzi, faith comes by hearing. Hearing what? Hearing the word of God. Shiradi shukura mwari, doro nukutonza kutenda. Iwo ma gifts of the spirit. Ano to activate kwa, ne faith. Kana usina faith. Yosa kamchono watu wa shinji. Doro watu wa shinji, shema. Gift especially, speaking in tongues. Wangu hantu funduka kushamisika. And the shinote tonge chipo shino shamisira, and you say. Just because you don't have faith. Yeah, that gift is for everybody. Wakavirika pana exitu, it's for everyone. Wese akanga haripo, anza haka gamushira, those tongues of fire. Each one was distributed. And you say. Saka that gift, yo, it's an initial sign, it's an evidence that we have received the Holy Spirit. Your sign to the unbelievers, Varukunze, our final fungi, what of Funzes, who come to my tenure, who don't want to see Andise. But the tongues is that's an initial sign, it's an evidence. Hallelujah. Amen. Hallelujah. No funga to Gunzana, Drukumanya song, but I think I just can't say so. Hallelujah. Hallelujah. And now we are my gifts, Yagasian and my skills, Yagasian and my talents. My talents in Dua, Utumuzar, what we now want to say. Utumanagunazar, why any chipocho wimba? I see quite a maskews in Dua, I'm not developing China which coro. Pamuno, Munoto Zit, this one, Ponomon, Darkuaka, you want to go back to our practice, and you say. Do maskews, I. But my gifts, Manzi, I, they are divinely gifted. Do my abilities at no Piwanamari Pachasa. You are a angel which go. I practice. I see another Kushandis woman. They are just like muscles. Kunawa no Jima no Jusa, Panorega Jima, but muscles are not going to say. And I go there. The more you use them, the more your muscles grow. And you say, Saka Nawiri Papa, Nawema gifts, Sema Yuti, which is Gisa, you better go right to me and you to Botswana. Get there again. Yacho de dzirega hati dzima kai gadzira. Yacho de dzira itimenyu kuti tinyatsora kuti tiri tese. In the spiritual journey with Mutumwa St. John. Saka nawe ye spiritual journey yoyo. Zvakakosha kuti unzwisise nawe ye magifts. Handizve. Nokuti iwe wakatogara ipapo unofanira kutobvunza kana kutonamata kunzwisisa kuti ni gift rangoromborei. Because I'm sure not in Kua Shinji, Mama Rusan, and Gasatan Profit of Badan Rusan, and Profit and Use. Unugosina, maybe the gift of leadership. But Unuto Rusan, and Otomudenda with the corner corner. Unugos picker up a queen now, Yoksa Ziva, your gift. Waka Ziva, your gift. Unuto Swiss Auti, a gift in our Raka Kosha, and it's very important in the church. And my gifts are Topo and Amari, they are there. We are given to give the glory to God. Aase kupambiri kana glory kwa uri wewe.
Dokutu zono tsaga kana kuti kutsaga vasikana kana kutsaga vakomana. Magifti ano ekupambiri kuna akakusika akakupa zvakare magifti. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Saka tinotenda kuzungu kwazvo ingwa diki. Zvaida kuti